Namuka mona sindu kudama faera. Asina kuka ni kwanesu. Right, magadiva bereki. Tinofara mukadiwo. Ini ndinonzi Gonyi, Gonyeti, ndo star angu randinofamba naro. So kukuchingamidze nhasi ku People's Bus, bus revanhu, bus ravantu. Uma matinga chitaura zvedu nyaya dzakasiyana siyana dzekumachechi, dzekudzimba, dzemubeduru atina chimudino atina demo rinoera mpinyi. Ndiyo shone yacho anditi. Zvinonzi atina mpinyi unoera demo, demo rinoera mpinyi. Okay, so nyaedu ya tuda kufamba na yonasi inau yana mwene nana mbuya. Anditi, ndiani akakosha amwene kana kuti ambuya. Totanga nemi mama. Akakosha ndiani pa wavira. Akakosha ndi amwene. Sei mati ndi amwene wakakosha. Amwene wakakosha rakuti munurume wano kuchigara naye. Ndiwo wakabereka. Mm-hmm. Nekuti iwe unenge wakatorwa mumusha mevaridzi wabva kumba kwenyu. Mm-hmm. Saka zvatosiyana ipapo. Amai vanga vakoshera kuti ndo vakakubereka nekuti panguva iyoyo ndo vaigara nawo. Saka kana uchinge wakumba kwamwene ndo vatokosha ndo amai vakutarisana navo. Hanzi ndamwene wakakosha. Ameno mama, ndiani akakosha amwene kana kuti ambuya? Havese. Kwandiri vese vakakosha. Tipei tinzo kuti why mati vese? Nekuti kana ndiri toti ndiri marriage sezvo I'm in marriage right? Mm-hmm. Kana ndiri marriage semamira zvakaita inini. Mm-hmm. Ndofanira kukosherwa nevese nekuti kwakaroro hanzvadzi yangu ndahambu yamai vangu. Mm-hmm. Saka kwandiri ini ndikasokoshesa vese kwandiri ku side kwakaroro hanzvadzi yangu mai vangu ano abuse. Saka vese inini ndinovaona vakandikoshera. Ende vese inini kana kuri kuvabata ndofanira kubata zvakafanana. All right. Varipo mwatinozoti mama ndakupai musazotenda mazvinzwa apa muri kuti vese ndana akakosha amwene kana kuti ambuya ini ndinoona kuti vese vakandikoshera nokuti ini mwanasi kana ndakaberekwa naamai ndofanira kuaremekedza ndofanira kukosha ndofanira kuzwa kukosha kwavo womurume ndinowakoshesa futi nokuti vakandiberekera womurume ndinogara naye zvakafanana nechikafu chaika ndipa chikafu kanchipa 2kg wese ndikwapa ma 2kg kanchapa half by SP wese ndikwapa chi zvakaenzerana naiwo handizoti kwangu chete ndiko kunoenda zvakati ndongoshiyanisa izvozvo zvishomezvo ndeendi nazvo wese ndevapa saka vari kuzonzi vanoroya ndiana aniko kana muri kuti vese vakakosha he mama mukona umu ndiana akakosha amwene kana kuti ambuya muroora ati ndaona masoma ke kuti anga chiti hai mamusudziya kosha kwapai vangu ndana kakosha nai aiwa amwene vakakosha tipei tinzwe amwene vakakosha because ndo vakandiberekera murume ambuya vanenge vakakoshera murume wangu ndanofana kuvatengera zvese zvaunoda asi ndofana kuremekedza amwene vangu because ndiye munhu ari pa side neni okay Ameno mama mukona umu ndimana amwene vacho ndimwana ambuya vacho ndiani akanyatsokosha amwene kana kuti ambuya ini ndinoona vari vese vakangokosha hapana asina kuitirwa 9 months vese anongorwadziwa zvakafanana saka kana ndakazvitarisa vese vakakosha vangave amwene vangave ambuya vakakosha vese nokuti hapana akasiyana pamwedzi yekubereka vana ivavo mureba tese tiri pa 9 months pakubudisa vana ivavo rega tinzwe kuna chibaba chacho ndiani akanyatsokosha amwene vakakuberekerai mukadzi kana kuti munongoti ini namai vangu ndivo vakandikoshera haindoona sekuti zvoni vese vakakosha because inini amai vangu vakato ndakatochengetwa namai vacho pane ma problems vaitosangana navo kuti zvikandikure but vaitomakwanisa kumasolvawo but amai kuti nditonziwo baba izvezvino kuti nditinzimu baba ndakatoveba ndakundiravi baba izvezvino takato mukadzi wangu akatoberekwa namai vake saka vese vakakosha because ani kakaberekwa kumba kwavo ini kwangu ndakaberekwawo saka tofanira kwakoshesa zvakafanana okay tomboti mumwe wenyu amugere naye imi mati muri mumarriage mama murume wenyu amugere naye mozoona kuti ari kupota achiendesa mari kwamai vake zvamusiri kuziya imimi munonzwawo sei munopa bato sei haizvo zvorwadza ndopanenge pakutotangira chigame chokutopananirana kuseri manje ipapo because ndopatete takuona kuti hapana asina kuzvarwa ndikatongona takutoendesa nerweserika ndakutoendesawo nerweseri twara chokwadi ndisingade kutenderera kwoita nhau iyeyi yekuti vamwene kana kuti muroora amai kana hambuya chigemu chinochinja kana vabata vatanga kuita zveuroyi haipapo hacho chiotochinja chigemu because panembongo pokuti waroorwa uri kungoita mamiscarriage uri kungodii zvinhu hazvisi kufamba hauna mwana ukaita mwana mimba inobva ukadii unofamba kamazono kuri kufambwa
obata kuti ndiningi ndi mama ndi mai vangu kana kuti ndiamwene vangu aiwa ipapo ndopano totangira chigame chese hapachisina kurespecta tara chokwadi ko tomboti maona kuti murume anyari kuendesa mari nerweseri kuna amai vake kana kuti imimi muri kumbotorawo mari nerweseri muchiendesa kuna amai venyu panonyatsobuda mushere zvine zvakanyatsomira sei ini ndinoona paini ari kutora mari achienda nayo nerweseri munopaona sei pati pamutemo semunhu akaroorwa ka amwene vangu inini anditi toti amwene varoda kuchengetwa vanochengetwa nini mai vekundibereka vanochengetwa nemurume kozi mwana wavo mai vangu inini vekundibereka anenge ari murume wangu inini ndo amwana wavo kana takura andisuzova kuti ndoshona saka akatora mari kana kuti mimi zvinoita here kuti mute muchinokora mbichana muchipa mai venyu aya vanofanira kusikangwa nemurume inini kana vari mai vangu varikuda chinhu toti amama ndichaudza baba ndingi kuti kana vauya muri kudawo mari yakati andifanira kuti chinhu chinoenda kwamama vasingazivi ko vakazoti mukosha makaita basa ndisina kutaura mama hamusi kumbotenda here zvinhu zvamune manzi musazotenda baba bhi vakupema musazoudza baba bhi kuti ndakupai zvakati ini handisvike ipapo mwanangu nokuda kwokuti zvine ngozi ndichapota ndichipfuurira mwana kuti ngaave anounza zvinhu zvandinotenda zvisingazikanwe nemukwasha pari mangwana mari iyoyo inopandwa kuti ari kumboiwana sei yekuti akwanise kupainini mari yaanoviga murume wake ngaakwanise kungobuda pachena zvaafunga kupaini zvaafunga kupa amwene vake tese tiri vabereki tira ana amai tese hapana chinofanirwa kunzvengeswa ipapo ndo panozokonzeresa kuti vana vedu vachiita zvekudi zvekubuda vachibira varume vavo achikwanisa kuzopaina amai vacho zvinenge ndatoita amai vasina kukwana arit mukufamba mataiitawo mumu nedzimwe nzvimbo dzataambopinda pinda mavhiki apfuura iyayaya nyaya dzakadai so dzaikonzeresa mhirishonga yekuti vanhu vaisvika pakubhurana chaiko mumba tozobvunza kuti chiko chiri kunyanyokonzeresa kuti vanhu vabhurane vanhu vakapa maansa akasiyana-siyana so imwe yemaansa yatakabata yakatarwa nevanhu vazhinji vaichema-chema vachiti zvinhu zvinaumira mushe munyika umu mahwani munyika matigeromu so imimi munotiwo kudii atomboti nechiitiko chakabva kuitika ichi chemaelections makazvigamuchirawo sei totanga nemi mama kuti outcome yemaelections makaionawo makaifarira muri pakati nepakati muri papi chaipo chaipo muri kunzwa kufara nazvoinini ndiri kunhu yomutemo ndee ndinongoteerera zvenyu zviri pakati because handina site so muri pakati nepakati chero zvazvaiini ndinotenderwa ngudzi aripo ndiyewando wandirongoti ndiye president ndoo mutemo semunhuwo anoshanda mugovernment ndinongonzi aripo mama outcome yemaelections vamwe vanhu vari kubhurana zvezvekuti munhu akangobvunzwa nzi musauti yaperonzi aiwe maniwo zvinhu zvakaomera munhu wese yangorafu angoginya so imimi outcome yemaelections muri kuionawo sei makaitambirawo sei hai ndakatoifarira ende ndakatoshaya kuti ndobata papi nokuti chakapinda ichibaba kana tese nemurume wedu takatoita chipati chaicho chekufarira kuti president wapinda asi takangogamuchira zvakadaro nokuti ndo zvitoripo saka tofanira kuzvigamuchira murunyararo nekuti isusu vamwe kwatikabva nako mhirizhonga inotoita kuti muri iparare saka chatinongoda runyararo takangogamuchira zvakanaka zvakadaro ndimi ana baba vacho ndimi munomuka muchienda kumabasa ndimi muri kuganywa muri kupiwa mupindurwa marafunzi aiosana neniwo makaitambira se outcome yemaelections ndakatongozvigamuchira nekuti ndozvitoripo because tisi takavhota saka maresults akabuda ndisi takakataakaita kuti avepo saka takatongozvigamuchira nekuti ndozvezvitoripo ndakazvigamuchira nemaoko maviri nekuti zvakatoitisa kuti vanhu vasarwe saka ndakazvitambira hangu nemwoyo wese ndakazvifarira mama outcome yemaelections makaitambirawo sei ndakangozvigamuchira nekuti zvinhu zvaazvingoripo ende zvinhu zvisina kutomboita noisi vanhu vaitarisira kuti pachaita noisi ka hapana kutomboita noisi zvachose saka zvinhu zvotakatongogamuchira kuti mwari maita ine zvomatipa ende chinonzi noisi hachinambobvira chaitika ndakudakunyatsotsinira kuti inini ndakazvitambira nokufara nokuti zvakaitika murunyararo nokuti vanhu vazhinji vaitarisa kuti kuchaitika noizi kuchaitika zvipi nokuti mutungamiriri anosarudzwa namwari saka isu tofanira kuzvigamuchira nokuti mwari vazvitendera kuti zviitike
Saka haa, zvakati fadza. Mafungiro enyi mimi vanhu vari munomu kuti next 2028 next election vanhu vachanyatsobuda vacharegister kuvota here nehuwandu hwavo nekuda kwema outcome iripo here totanga nemi yani ndotarisira kudaro kuti vanhu vachabuda nehuwandu hwavo vanobuda vari confident hanzi vanobuda chete ande mama ne outcome iripo iyi nezvakaitika vamwe kumwe kwakaitika mirizhonga kumwe kwakaiko kune runyaro sekutaura kwamuri kuita next election vanhu vanonyatsobuda kuno register kuvota nekuvota kwacho nehuwandu hwavo here havanotodarika zvavakaita iye zvino aya vanenge vakatonyanyisa kuwanda kwacho rikatinzwe mama vanobuda here vanobuda Semu mabudiro wachaita acho zvichatoshamisa vanhu kuti izvi zviri kutyisa izvi. Nerunyararo achato zvinotova nerunyararo singatomboiti. Vanobuda vanhu. Ndotarisira kuti vachabuda nehuwandu hwavo kutodarika zvavakaita this year. Vanofa kutobuda vakawanda zvisingaiti. Chii chamuri kufungira kuti ndochingava chinopusha kuti vanhu vagova next election vanhu vachabuda vakawanda. Nekuda kwekuti zvino vanenge vachida kutarisira kuvhotawo murunyararo vasingadiwo zvemhirizhonga. Saka vakavhoto vakabuda vakawanda zvinoita kuti vabude zvifambe zvakanaka. Mama mukona next election kufunga kwenyu vanhu vachabuda vachinovhota nehuwandu hwavo here kana kuti vamwe vakangodisappointeka kuti hapana zvazvinochinja. Aiwa havachabuda nehuwandu hwavo. Matarisiro maonero nemafungiro ndiri kuona vachabuda nehuwandu hwavo kudarika zvazvanga zviri panguva yacho. Vanobuda vakawanda. Because tinenge tawe zero number nokuti apa vane mama taurere and aiwa sorry aiwa apa apa aiwa ndirikuona kuti number inogona kutoti wedzerei nekuda kwekuti ivo vacho vari kunyunyuta vanogona kutozoona kuti if you can't beat them join them pamwe vanogona kuzowedzerawo number futi vatoona kuti chigame hajisi kuroveka ano chigame hajisi kudyika saka zvitori nani kutongojoina chigame chacho aiwa ndizvozvo so imimi mese muri munombazi pa next election muchabuda muchinovhota futi here kana kuti mwemi muchangoti same old story munobuda here muchinovhota kunge inini obvious ndinotoita kumukira chaiko kuneisa pana chibaba munangago Ndinonovhota. Pamwe kwamakoko kagumwe unozopuwa kagrosari. Woti hanzi kuvhota oshewo chavapiwa saka tinotovhota. Okay. So tine dzimwe nzvimbo dzainzi ma ballot paper akanonoka kuuya. Mamwe akazouya kumafomu, mamwe akaiva ma12. Isu sedu sezvo dziri nyaya dzinenge dzichibuda hatizivi kuti chokwadi chinenge chiri papi asi kana chiri chokwadi panenge pane kakutadzika kanenge kakaita ndonge chiri chokwadi hana ndambozvinzwa kunoko mama kuno zvakaitika here zvekuti ballot paper akanonoka kuya machallenges aitika pazeki paipai pekuna kuya like ikanto ballot box roya papoint handiti rokuna kutora kashota malocks kustorina kana musinga afford kutenga malock ekuti muloke box inenge isiri mhosva yevanhu varipo mama loko ayaida kutengwa nani Dzimangwa yekuna kuti yakatoshota mbox. Sesusu panaitove takatotenga, taitotengera kozi hapana pachagara naro sina kulokewa. Kozoita dzimongo dzoti pamwe munhu anga story nawo mari yechotaritenga. Kozi waenda kusango kusinotopiwa mari chikafu already. Saka yekuzotenga loko yewanipi. So kuti polling agent vaifanira kutenga loko ega kana kuti. Zvaitera kazviya. Zvaikuna kutera zvakashota, zvaifanira kuti zvotera kumhangura zvakashota. Apa unenge uri usiku anoda kuvhota mangwana, pane pachatena mota kudzoka futi. Hazvichatobudi. Pozi nzvimbo dzakawanda dzinoda kuti zvovharwazve. Ndoma issues acho. Mama ema ballot paper inzi akashota akazononoka kuya. Hamene munoiona senyaya iyoyo panga pari right here. Isu kuna hatina kumbosangana nedambudziko iroro taingoenda kutongonovhota tichisvika zvinhu zvese zvakarongeka hatinambobvira tambonzvinzwa kuti kune mapepa akashota. Mukoma yemapepa anga akashota yakambosvikawo here kuno kumakainzwawo here kana kuti angangori manzwira. Akanga ari manzwira kuno kwatambosangana nemaproblems akaita sewai wokunoku zvese zvanga zvakarongeka zvaifamba zvakanaka aiwa alright so tinotenda ana mama but panyaya dzedu dzatachitaura dzadzo dzegender based violence munozviziva here kuti gender based violence icrime imhosva chaiyo munozviziva
And the gender-based violence, yaka siana siana, ino ya kuna kuyari physical violence, kurovana, tine sexual violence, kumbunye kidza na pabuonde rape, kumani kidza mzimei wako chayo I rape, kunyange makarorana I rape, iyo, yo inoto report kwa. And kurova, kurovana patati physical violence, ashwede kuti ana baba ndo anurovana maichete, ziriko zimei nganyanga zechi zimei, zirikurova ana baba. So, itori physical violence, iyo, yo, anditi, tine, ya tinoti, question kumanikidza munhu kuti aite zvinhu zvaasingadi kutomurambidza munhu kuenda kubasa kurambidza munhu kumanikidza munhu kuti auende kuchikoro auite zvipi itori violence iyoyo so ma violence atataura aya unokwanisa kuenda kuno reporter kuma institution akasiyana siyana unogona kuenda pa nearest police station iri padhuze newe kumisasa projects women coalition Zimbabwe legal resource foundation munoenda mchino reporter ma violence essay yao anditi tichingo chengetedza runyararo munyika yedu yeZimbabwe tichiti peace anditi thank you so much you've been a wonderful audience the people's voice yes, thank you so much mazvita ndamuka mona sindikuda mafaya.